wa musimuze chimbo yenyu ni mudonjo wenyu murerutse Chona dinitika mumba afupure chese chine nikoya kai pachisha yesiba unongo chigurira chitega ndi kurumbidza ndakaiso ndinangendirere chinorongwa nemadowa nzile nimone munondo wacho chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipendere muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yekopi zvandakakwanisa kuita zvakandiratidza kuti ndaibatwa ndimwari zvese because yakashanda period shoma ndingati kambani ndakashanda 4 years 4 years I'm sure but ndakaita zvinhu zvandakatadza kuita makore akawanda ndaenda kuSouth Africa zvandakatoita hazvisi zvinhu zvinoshamisira hazvo kuna vanhu nemari but kwandiri inini ndikompare nelife ndararama mashure zvitori zvinhu zvihombe zvinondishamisa because ndakaona simba raMwari because ndipo pandakakwanisawo kuti because hangu pakurarama ndandisinganokunyojaira kurama life muruzeva yaya saka ndaitongodawo kugara mulife yekuti zvinhu zvizhinji zvinonga zviri mudhuze ndozvakadecide kuti ndiende ndizouya kuMozambique kunoko because kuMozambique kwandiri kunoku zvakangogurira neZimbabwe zviri padhuze nepadhuze zvekuti kuno kutoshandisa neline rekuZimbabwe saka inyaya yekuti kunoku mastand ari chipa zvinhu zvekuno zviri chipa kuZimbabwe kuti uwake munonga mudhuze nezvinhu zvakaita mutauni zvinonga zvichiti dhurei saka ndakasitokwanisa kutenga stand yangu kuMozambique kunoku ndataga it's a small town muno Zimbabwe ndakatsvaga stand yangu rimwe gore ndakabva ndauya ndichobva ndaita foundation yangu ndakaita foundation ye2 rooms saka ndakazoti ndadzoka futi ndikushanda kubasa iroro ndakazoya ndine plani yekuti ndokuita at least a 5 roomed house because ndanga ndine plani yekuti because ini ndiri munhu wekuti mufamily mwangu ngoti edu inyaya yekuti ndinonga tiri vanhu kuti hatinawo edu mari but ndine vamwe vanotodi vanonetseka kuti ndinenge ndichifila kuda kubatsira saka ndine hanzvadzi yangu yakashakirwa nemurume une mwana wake otogona chikora saka ndakaplana kuti ndikabatsirawo mwana wanzvadzi yangu Bo aende chikora saka ndakatotora mwana wanzvadzi yangu iyoyo kuti ndimubatsirewo nevamwewo vana vekuside remukadzi wangu vandinobatsirawo saka ndakati ndadzoka ndakabhajetawo chimari changu because ndaichengeta mari ndakatanga kutodzidza mari ndinasisa kuchengeta mari during madays angu ndapa pandaitogona kutoti ndahora ndoti iyi mari yezvakadai dai mukadzi wangu munhu oitawo zvekuruka ndakasitonge ndamuvhurirawo kasaluni kake mugeto imomo ichitoruka kuti tichobatsirana ichitawo zvekuruka saka ndopo ndakazoti it was 2021 ndakazoya ndichiti ndiwake muranda kwayana ndabhajeta yakwanisa kuwaka bhozi ndine plani ye5 roomed house imba yangu yandakaita saka wapa kuti ini ndiri munhu yakuti ndikasangana nehama handirova ndinoda kufarira kuspenda zvekupawo hama vatapapa haone kutamba waona kudai ndinofila sekuti zvinhu unoziva kubva kujoza kuita sekuti munhu ukasamitira chinhu waita sekuti uri stingi saka ndakazosvikawo pakuti pakuuya ndakazoona sekuti zvakanditidzisirei because mari ndinayo ndakazoti mwandaitravelawo mhama ndaivasirawo mari nemasituation andaiona ndaivasira mari saka ndakuvaka paya ndakazonoti imba ye5 roomed haiperi panapa mari yakutopera saka ndakazobva ndatoredusa kuti ndikazoisira zvana window level adotenderedza yese tozitoshaya nepokuti vadini
pagare because South Africa ndo madhezi acho pamba kutanga kutaura mazinophobia pembirika zvemazi exnophobia zvezve saka ndakanda kutya manje kuti ndaitya futi nemadetails andashandisa kubasa mafake ID kuti pakaita sekuti basa rapera ka kumba ndinozomboenda kunogara kupi because remember imba yefamily yakatengeswa kudhara paipa remember ndaingofamba ndichiendawo mudzimba dzana mukoma saka ndaane mukadzi ka pakaita zvinoitika kuSouth Africa kuti nditi ndinoenda kupika ndanga ndisina pokuti ndingaenda kuti ndiende futi pamba pablazi une mhuri hazviitewo saka yanga itori situation yakanditaridza kuti ndofanira nditsvagoche ndizoenda nefamily saka ndatoti imba pasare nepokuti panorarika saka ndakaona mari yakupera ndakazitosimudza 2-roomed house at foundation ndakatopedza hangu slab yese yakapera changosara ifoundation ndakasimudza 2-roomed house hangu nokuisa magetsi muchi2-rooms imo then ndiri ikoko ndobva ndadzoka futi kuJozi ndasiya zvinhu izvozvo ndakazotoplan kuti mukadzi awechi kumba kwayo bhozi pamba kufanira kuti pagare munhu ndakataura nemudzimai akati zvakanaka ndoenda kumba mudzimai wakaenda kumba atori nemari mari akavhura saloni yake iko kunoko otoenda kusaloni echigara kumba ndakasara kubasa amuso zvegore rese pandakasara kubasa wapa manje pakazotoitawo mhepo dzekutoti handizivi kazhinji wakuda kuita plan zvinhu mhepo dzinototi dzinosimuka because ndobva ndaenda neplan yekuti ndaenda neplan yekuti ndienda kumba my plan ndai ndichienda kumba imba yangu inofanira kuva yapera because ndaichiziva kuti kumba kuti uzoona mari yekuti unovaka it's not easy sindati imba yangu inofanira kuti yapera nekuenda nestart mari yestart yekuti ndiite business because indiri munhu kuti business ndinoranda since business mind ndinayo ndozototadza hangu kuzviita nenyaya yefinance saka ndaida kuti ndakuenda kumba ndofanira kuva nestart nekuvhura business rangu nditori munhu wekuti ndofarira exercise ndofarira zvekujima ipapo ndaitotenga equipment dzangu dzekujima so ndakatanga nditoenda kujim ndakapesa ndari kutojimira pamba because ndaitenga equipment yangu yejim bichana nditogara naye pamba nditenga equipment yangu bichana saka ndakazoti mukadzi aenda kumushanda sara ndiri 1 ndiri kushanda kubasa ndichengetawo tumarunera ndichitengawo zvinhu zvandaiona ndichitotumi saka ndaine challenge yekuti nekutumirawo kumba ndaifanira kutumirawo vanhu vari kumba mari plus chikoro mwana wanjadzi yangu andaita tutorawo mwana wanjadzi yangu yakuti aende kuchikoro nevana vekumdzimai wangu ndichitume mari dzechikoro saka yanga isingacha balance because it was enough but not much enough. It was about 5,000 6,000 rands kumadollars tinonga tichiti kuma $250 ndaihora saka ndakazodii baba ndakazoti ndiri kubasa kwaya zvakazi ndokobatika kubasa because vanhu vanga vakuziunderstand kuti muchinda wemuzimba ndakazi ndokoinvestigate kuti uyu munhu muzimbabwe idea wakamboiona sei saka vainvestigate ndisingazivi kutozvibata kuti munhu unoshandisa zvinhu zvefeki ndobva ndakafonera kuti adzoka netraka raini toti muzolodha mangwana makuseni chichi tikadzoka titi udolodha mangwana makuseni apa vatonditipoti ndibatwe nyaya yati somapurisa ndakatoshamisika pechiuya mapurisa patoasi mapurisa varungu nditosvika nditoburiswa mutraka mayamaya nditobvunzwa zita rako unonzani nditaura riri pachifeki chitupa chefeki chache zvikanzi hayo taura zita rako chairo uda ndona pana pakaipa ndatobata ndavharirwa ndatosungwa ndatosungwa paya ndatobaya kujeri ndakagara misho zvimwedzi ndagara mukazotonzwa kuti ndasungwawo kuSouth Africa zvinhu zvakutanga kutodini kutonetsa maplans angu ayaya asati atoita maplans angu aya akatostaka zvinhu zvandaiplana because December ndobva ndaiplana ndakasungwa around September so if I'm not mistaken saka December ndo ndaiplana zvinhu zvangu kuti ndikadaidaiyo nezvimabhonasi zvandai ndakapromisa kupiwa ndikapiwa zvimabhonasi ndikadaidai ndichizoenda kumusha nobodi ndopedzisa imba yangu yaya ndakazotongoona ndatosungwa ndaamujeri ndagara mujeri mayamaya ndine vanhu vanga vari kunze kune maloya aitouya kutokwanisa kuti nyaya yako idaidai tsvaga mari yakadai so saka pakana kamari kandaichengetao kayaka ndokakazoshanda kuti kabhadhara loya pakazoitawo vanhu cousin brother mwana mukoma wangu so anonzi Alson wakazondibatsirawo pane imwe mari yebail ndobva ndakazotopiwa bail ndaenda kucourt pandakatopiwa bail mabrothers angu achobva atondipawo makazini angu nemafriends achobva andipa idea akati shamari ukadzoka unonyura kuenda kucourt
because nyaya yako is fraud. Saiye uchitodzoka ka kana ndinokwanisa kuti chitupa chacho mibhuridzo wacho pane zvaitawo zvakatodi zvakashata nyaya dzese dzinonga dzavakuwira pauri. Saka nyaya itorapa kutoenda kumbaka ndo the best. Handisina kana mari dzatoenda mabhero, handisina kana chinhu ipapo. Asi tokwereta zvemari nditona chikwereti ndinazvo ndisati ndatokwanisa kubhadhara nekazini yangu. Unobona, zvokweta mari kuti ndiye kumba kunoko. Ndombonda ndakweta mari ndakauya kumba zveshuwa ndisina, but ndakakwanisa kumanaja kutakura zvinhu zvangu zvejimu zviya ndakwanisa kuzvimanaja zvitakura nezvimwewo zvidziyo zvimwe ndakatozotosiyirawo ndatozvisiyirawo cousin brother yangu ndatonti handinga mari apasina. Ndakatosvika kumba kuno ndisina, ndishono ndakasvika ndine mari yekutoti haitotengi chinhu. Tosvika pamba mukadzi wangu atozviziva ndatoende kusungwa. Ndopakandirwadza because ndandichine maplans akawanda. Ndadzoka pamba, saka kudzoka pamba chaito ndisasteinawo toti chikafu wangata mukadzi unotoruka. Mukadzi ndiye waitoita zvese nyaya yekuruka kwake. Iwe unoziva uri murume wokuti uzomirira mukadzi azviiti. Ndakazotogaya plan kuti saini ndodii ndokomuka because hatoponesi kunoka kuna mabasa kwatiri. Hakutomborona kana company ungamuka uchindotsvaga basa, kune vanhu vanozviitira mabusiness kunoku. Ungatoshanda uchishandira munhu nebusiness rake. Vanhu vanozviitira mabusiness. Ende kuti utoona basa racho business racho unotoconnect. Saka ndakazofunga ndikati ko vanhu zvejimu wangazvidiri bhozi manga musoro gym, iyo gym exercise ndaitawo. Chobva ndatora tu equipment twangu ndikanombira neequipment yangu musaluni ndiise side row uku. Saluni yanga ine space yanga side row uku, but ingori room 1. Sakati kurei ndimoti vanhu vangazvifarire. Handichobva ndaisa gym yangu yazvipimire nazvo uku ndakachibhasikoro kangu zvimabhasikoro zvangu 2 nemabhenji 2 nemaweight endinawo nemadumbbells ndatozviisa uku. Ndichonoti vanhu vanotozvifarira. Vanhu vakauya handidi kunyepa. Kungoti zvinhu zvekuti zvaitirwa mukaspace kadiki. But ndakwanisa kubata mari yekuti ndikwanise kuafoda kurenda kutorenda parumu rangu randinokwanisa kuitira gym. Ndipo ndakatoti zvinotodiwa nganditofura chijimu changu. Saka kuti kudai nditori nejimu yandinayo ndiye nditombondipawo mari yekuti muriwo. Saka ndakazovhura jimu iyaya. But problem ngoti chini? Irumu diki, unoona chimarume mashopu chacho. Ende vanhu zvejimu vanochifarira because I'm the only one utori nejimu so far. Saka vanhu vanga hapana vangana idea nazvo. Saka vanhu vakatangochifarira votouya vanhu vanotojima. Even now ndozvinhu zvakatanga kuti ndisustainawo kuti ndive ndiri pandiri, but ingoriwo mari yekutoti muriwo nokudai ndinazvo zvakazondiwandira mafees evana chichi. Then ndototanga kutosurvivawo zvitori hard, zvatosiyanawo nemasurviviro andaitoita. So chimwe chonditirwadza ndechekuti manje mwana wangu kuno kuMozambique kunofundwa Portuguese. Saka ndakatofosa ndimise private iri kunoko because inodzidzwa English. Because ndinoti azive neEnglish because English is international. Saka ndine mwana wangu kuti iye mwana wangu ndataura ndinonzi Apostle. Mwana uri very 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 intelligent. Nditi very intelligent naturally. Nekuti unogona. Ende kutogona kwako kwatangira ari mudiki zvekuti phone kutotarisa makatuni aya kana zvoita pafoni unotokomunicata English. Watanga kutotaura English isindiri kudzidziswa yekutonzwa yagara nemakatuni. Uri very intelligence. Zvanotoita kana kuchikoro kwacho vanototaura kuti but mari ndo yandava kudini ndiri kutaza because imari every month. Apa inini ndini gym chacho kamini kacho just a mean gym. Ende ndinobhadhara rent ipapo. Saka life yacho iri hard because kunoko hakuna kwatinoona basa. And even though ndikade kuti nditsvage peace job somewhere, hakuna mapeace job unofanira kutoti ungozviitira something. Nditori nema idea yemabusiness akawanda. Zvakafanira nditori like now ndine business, ndine idea yebusiness relaundry because kuna vanhu vanoroja vakawanda kana zvakafanira mapurisa, masoja nezvimakoleji zviri muno mwana wechikoro nemakoleji nevamwe vana vanobva kumaruzevha vanonga vachienda kuzvikoro. Kuna vanhu vanoroja vakawanda. Vamwe vanototi vanotiisa magai marichi waya ekuwacha nevanhu kuwacha nemaoko. Saka hapana munhu watava nelaundry. Saka ine idea imwe ndinayo kuti kudai kuti ndinoona mari ndekutenga mishini dzelaundry ndokwanisa kuita the first person waita futi laundry ndinokwanisa kutondisustaina futi. Ndine idea futi yekuita pawn shop kutengesa second hand because ndine mukoto wandai ndinawo wekutenga malaptop, mafoni, zvima second hand ndichitengesa chotengwa futi kunoko. Ndine vamwe vanhu vandatombotengera zvacho kuti vanoita kundipa mari yavo. Ndoti okay rega nditumire chichauya musi wakati.
saka hazvinyanyi kufamba because vanhu vanoda chinhu chavanonge vachiona ukati kumutaura kuti chinhu ichi ndokwanisa kutengera ndipe mari ndokutengera unonasa kuti uda kurobwa. Sa amwe mabhizinesi ekuti ndomaita ndikararama zviri right ndiri munyika ndiri muno. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kundibata mulife mangu kuti life yangu yakazongomira. Imba yangu nevana vandinawo churumzi iyoyo hazvinyatsi kuita asi ndotenda Mwari wangu kuti ndine pogara. But my wish dream yangu ndinoti ndipedze imba yangu iwo imba yakaperera. Mari yatosama zvimwe ndatotenga nditori nezvimwe zvacho zvakatotengwawo zvekuti zvitoripo zviri zvasara zvishoma kuti ndikwanise kuitanga. Saka zvimwe zvezvinhu zvinodi zvakandiafekta kusunga kwandakaita kuSouth Africa zvinhu zvakandiafekta stereki mulife mwangu. Asi ini ndiri munhu nobhiliva na Mwari kuti zvakatoitika zvinonga zvinechi zvinochinangwa zvinonga zvezvinazvo kuti maybe Mwari unoziva maitiro achaita. Okay baba, tanzwa nyaya yenyu ende yaiva refu chaizvo. Yakareba ndatosiya zvakawanda mukoma wangu. Ndosiya zvakawanda ndotozama kutojamba zvimwe kutoti sareba stereki. Ende inobata, inodzidzisa, ine zvakawanda in fact. Asi tichange tichimbobvunzana mibvunzo, but ngatitangire mubvunzo uri padhuze. Zvamabva kutongotaura izvezvi tichidzokera hedu kumashure. Saka business ideas ndanzwa mechiti mune gym, saluni yamadhamu, muri kutarisira kudai mune mari futi maita laundry. Do you have any idea kuti zvinhu izvi zvingada mari kuzvitanga kuti zvinatse kuti aiwa dai ndaiona mari yakati business rangu raizofamba? Pari panyaya yemabusiness ndikataura kuti maideas zvingada mari wish yangu iri kuti Mwari wandiitira emiracle mulife mangu. Wish yangu chaichaika pasaluni negym, because gym yangu is just a mean gym. Handisada zvekurenda because kurenda panyaya dzemarende pamwe panotirwadza. Kuno nzvimbo dzinowanika hadzo kana uri munhu unokwanisa kungobata tumariwo. Nzvimbo dzemabusiness hadzidhure stereki because nzvimbo isina kuvakwa yebusiness kunoko inoita zvekuma 60-70,000 metikashi. 60-70,000 metikashi I think iri kuma 1,000, kuma 1,000 US dollar, 1,000 US dollar. Unokwanisa kuwana nzvimbo yako inokwanisa shop manormal shop aya. So ini idea yangu pagym ndoda space yakati kurei because ndakandoona kuti kune vamwe vanhu vakaita sema-VIP vari munomu like mapurisa chichi. Kuna vamwe vanhu anotadza kujima muyamaya because vanoona munovapfana vamwe kuti maybe situmboti like mupurisa anditi maybe pane maweights anotadza kujima anogona nomwe mupana mugeto vanonga chinyara kuti unozoita kuti haana power unochokola kuzodhererwa. So idea yangu ndaida kuita another gym inonge yakamira se-VIP, yakamira se-VIP yekuti ndinowedzera ku-equipment nemishini dziri attractive yekuti yomira se-VIP ndoisa amount ndorichi pamusoro but ndisingabhadhari rent kutoti even vanhu vakanyapangasingamboipa ndisingabhadhari rent handina pressure yekuti ndakukwata mwedzi wakadai ndakufanira kudai so zvinonganyandiitira nyore mabusiness. But ndingati 1,000 something nzvimbo yebusiness then pozoitawo kuzo mari yekuti unofanira kuzoita mari yekuti wavake futi uvake structure yacho then ndofanira kuita mari yekutenga equipment pari panyaya dzegym then pari panyaya laundry machine hanisati ndanyatsodzidzisa kuti dzinonyatsokuita laundry zvakanaka dzakakura sei dzinoita mari. Ndaintori naidea kuti zvazoita Mwari andiitira gore rimwe ndokutombotsvaga idea yekuti ndinzwa kuti zvinombofamba sei zvodai so here then ndobva ndaita ndikazonyamboita 1-2 nzvimbo maybe yandinorenda but ndine zvimwe zvindozoti handirendi zvinova zvindifunctionera zvichindipinzira mari. Alright, tisati taenda pakuti maybe tingataura nyaya
muchiita stand yenyu yamunoita gym, ngatimbotaurei nezvecurrent situation yekuti alright, pacurrent situation right now zvamunazvo zvacho kuti zvinge zvine a better structure, zvamunazvo zvacho pamunorenda chii chamungati pane current situation zvamuri kushuwira kuti dai zvaisvika pakadai? Ya, zvandoshuwira pane zviripo. Ndingati vanhu vanotouya kugym, but equipment yangu haina kunyatsa kudii, haina kunyatsoita equipment yakakwanana. Ingori equipment yekuti unozotoita kuti ufoseredza kuziva maexercise. Ndikaonawo mishini dzakafanana nematreadmill machine, treadmill machine, mishini dzinoattracta vanhu, kuti vanhu vanogym vanoramba veitondibvunza kuti kudai mukadai madi kuti ndinongoti ndichaita pandoziva kuti zvarutaura handizviiti. Netumabhasikoro because kandinako kacho kanga kari 1 katoguka pera kabva nebhande remukati nezvima-old model ndainako katoguka, saka angodai mapeldos but angaseka arimo. Vamwe vanhu anongonakirwa kaangodaro anomurupa nezvimabhasikoro, matreadmill machine, nekuwedzerawo mabhenji because nemabhenji too, towedzerawo mabhenji nemushini unoita anonzi multiple exercise, mushini unoita multiple exercise, unoita maexercise akawanda, so unokwanisa kuita tricep, unokwanisa kuita chest, chichi. So far ndozvinhu zvandingada kuti ndiwedzere mushando nemaweights acho, nemabhazo kana mabhazi, nemamwe mabhazi etricep ndimo, ndoshandisa mabhazi 3 nemadumbbells, zvoda kuwedzera nemaweights acho. Ndati in short zvinhu zvegym zvichakatowanda zvodiwa, toda mishini dzakawanda, zvinhu zvegym zvakatowanda zvinotodiwa, ndiripo zvinotoattracta, zvakatowanda zvinotitodawo mukati mwegym yangu. Ndinotodawo kana nekatv kascreen kendoisa kumberi because ndine mira ndinaro, ndotoda futi mira hombe rangu riri ndakangoisa half mira. Nditombopana nyanya vakadzi vanotogara vachitonditi kudai maisa mira rinobva kumakumbo, because vakadzi mose vanonyanya kuda kuita exercise achi bhodhi kuzasi, varume vanonyanya kukurira kumusoro, saka varume ndo vanonyanya kuzviona kumusoro, saka vakadzi vanonga vachida kuona kuzasi, vanonyanya kuti dai maisa mira, but zvotondiremera kuti mari inobudamo, zvondiremera kuti nditorigadzirisa mira racho, zvotondiremera. Saka ndinoda mira rakanasa kubva kumusoro kusvika zasi, ndoisa chitv kumberi chekundinonga ndeiplaya maexercise, ndokwanisa kuconnecta sound because nesound ndinayo mugym mangu, ndoconnecta sound nemaexercise anonga achitorohwa. Vamwe vasingazivi maexercise venonga asikakochi vaya vanokwanisa kutongoonawo, kana vamwe vanoziva veida kuonawo maexercise vanonga veitojima veitoona, veitokwanisa kutokopera maexercise aya. Zvimwe zvezvinhu futi zvandoda izvozvo, kuva nescreen inonga iri mberi kwetv, zvokuti kana ndichanomutaridza muchida kuona gym yacho zvainazvo. Alright, so mwana kuchikoro kwaari kuenda, in fact vana mati muri kuchengeta vana vakawanda, kusanganisa wenyu, kusanganisa nevamwe handiti, vana ava vari kubhadharwa nani maschool fees? Ndinotobhadhara namai vacho, ndinotobhadhara nemukadzi wangu, tobatsirana, toita zvinhu pamwe kudai, asi ngoti zvinhu zvisiri enough, but ndinonga tichitobatsirana, but ndinototi mukadzi wangu wake ndiye unozotoita more because ndiye unotobata mari itori more than inini, because mukadzi wangu kuruka unogona, ndiye munhu unotoruka. Kuna vanhu vazhinji vanotoruka kwaari, masaluni akawandawo, but munhu is one of the professionals pakutoruka, saka zvimwe zvizhinji zvinotoitwa nemukadzi, zvekutoti uri murume mukadzi aizive ndopasina chanotaura, but unonga uchifira guilty sometimes, unofira zvekuti sekuti hausi kuita enough. Yeah. Ende imba mati makasira panzira, manje tarisiro yekupedza panoda mari yakaita sei, kana kuti munotarisiro yekuti muchapedza rini, uye yagara kwenguva yakareba sei ingori pasame state yakadai? Kubva 2023 pandakatopererwa nebasa South Africa hapana chakazotombochinja, tichongororamira zvesurvival, hapana chakazombochinja, but ndakambofoseredza because sendi ndakatenga sendi jecha rekuti ndivakise zviripo, ndikati zvekutoforomesa zvidhina, musho muri kuzviona izvo zviri apo zvidhina izvo, ndakazviforomesa but hazvina kuita zvakanaka, saka ndakazongozwa kuti imba haizosimbi chichi, saka ndakaona kuti ndisazvivakisa ndototenga zvimwe zvidhina, ndazotoona kuti zvekutenga kutori bheta, saka
ndakaita ini matarisana ndakaita handizivi muri ndibvunza kuvaka kuti iperere kusvika pazvinhu tiri kuda zvasi zvese here kana kutongoti imumira bcause ini pfungwa dzazo ndai nadzo pane inini struggle yanati mwari kuda ndamboshanda kana ndikambona kavapidzo ingomira zvayo kuti ive istructure yakamira nemazenge zvana madoor frame zvana mawindow frame floor chichi kuplasta ndonga ndichizozviita pichana picha ndambona kamari paipa ndoita kana door frame 1 ndikaona mari ndoita rimwe ndikaona mari ndomboisa floor ndikaona mari ndomboplasta side that's maitre ndingatoita ndo mafaitre ndingaita ndiri 1 anobona but kuri kuona mari yakanaka yekuperera ndifanira kuti nditoivaka plani yangu yapera chaizvo inofanira kuvaka vanowakwa mukati ndokuisa matiles dining kuenda kurumu rangu ndichazorara ndokuti vakwe kusadroku foundation iyo yakapera ndokunga muite matiles nemudining nemukitchen muite chi matiles nepavharanda panofanira kuva nematiles then yotopendwa kunze ona alright pabasic yamuri kutarisira yamuri kuti basic yacho for now for now ndikaona I'm sure like $500 for now inomira zvandiri kuda inomira ndosara nematouch ups andiri kutaura iwawo $500 inomira ndikasara nematouch ups andiri kuda alright aiwa tinotenda saka iko zvinezvi tarisiro yekuti akumbodzoka mashure mbijana tarisiro yekunzi iye zvamambotaura paipa kuti church muchiri nayo here tarisiro yekuva mufundisi kana kuva nechechi or waso here? Inini to be honest from now I'm a believer because nezvinhu ndakaona handisi kuti ndiri munhu uri perfect ndinenguva kuti ndikatoita zvinhu zvakatadza ndotombotadzawo but ndinouya ndichifeela guilty ndofunga proof yandakaona kuti mwari uriko ndinofeela guilty kuti why ndichidai so ndinenguva kutombotadzawo ndibona asi for now ndiri munhu ndonamata nda kuchechi but tarisiro yangu ndeyekuti kuti ndizive kuti ndichada kuzoita kana ndikuita kufundisa ina ndiri kuita zvinhu zvekufosa because madhezi aya tandaita ndiri kutaura ndaisikafosi zvaizviitwa ndaipushwa nespirit saka zvinezvi ndikwanisa kutiti ndoda kuita mufundisi kandidai ndinonga ndichizvitaurira panyama handiri kunyepa ndinotodawo kudai ndaimboona kana vakuru vechechi vanhu vanoita zvekuprofita vaive asi vanoshandisa zvezita raMwari zvezita raJesu vanobhilifa muna Mwari muna Jesu vanditaurire ewo kuti zvaitika mulife mangu chii pakutanga ndaida kuti zvitoprofesa sezvazviri maitiro azvakaita but for now because ndatozvitaura zvazviri that means handichazivi kuti inozonga iri profesa ndinotoda munhu ongondiudza kuti mukoma wangu life nyamira saka kunongonamatirwa kuti pane vanhu nezviri pandiri zvingoitawo life yangu ingovhurikawo because belief yangu now I believe kuti maybe pane ma-attacks andisakwanisi kuona ini but spiritually pane matani kuti ngambozama kuti umenda machechi wana vanhu veMwari ndobhiliva wa spirit yangu kuti pamwe ndingaudzwa ndinongoenda but kuti vakuoneka hey it's not easy because wandaenda kwacho zvini unowakawandiwa because ndanyanya kuenda kwendozwawo spirit yangu kuti because ndima kunokonektana nespirit yangu aiwa asi accept munhu wese waMwari unonga andiudza because ndinoda help as long as ari munhu unonamata zvekushandisa zita raJesu Mwari nebhayibheri ndozvandobhiliva because pane zvaitika palife mangu zvaibhiliva mune izvozvo handidi amwe mabeliefs asiri izvozvo manje tetawo munombobatana nawo here sehama yenyu? teteni ndakatomboda kuwabata because mukoma wangu undotaura nawo ndomboendako saka ini ndiri munhu kuti handitozvibatikira chibhozi namanje handiti ndakuudza kuti handitozivi kuti zvaitika zviri jeni ndofanira kuti nditaurwe nemunhu waMwari umwe nditaura zvaitika zvakadai dai ndinobhiliva kuti zvataura ndizvo chaizvo taura kuti zveshua tete ndovaidai apa ibhilifi yangu yezvadaitika paspirit kuti tetawo ndovaidai pamwe hadzo zvitori zvimwe zvinhu handizivi saka tetina kana problem nawo because ndakatomboda kutaura nawo iwo ndakashamisika kuti wakapiwa foni nomukoma wangu ndotaura nawo vakati vakaemba kunyarara havadi kutaura neni and ndombudza mukoma wangu chichitotaura kuti handidi kumuona chichi aendeko sa handizivi kuti chii but handina kana basa nazvo kuti vanodaro nei handina kuvavenga handina kana problem kuti vanonge vatouya vakatofara veitika kuti muzukuru chichi ndinotofara bo nditotaura nazvafara handina kana grudge aiwa tinotenda nezuva infact nemazuva
makatipa kuti tinge tichitaura nyaya yenyu, tichihosta nyaya yenyu. Iyi nyaya zhinji tichaisira kuvaokeri vechirongwa chedu kuti vange vechitaurawo ruzivo rwavo. Kana kune vanoda kubatsira vachange vechibatsirawo. Tichaisa futi nenhamba dzenyu pascreen kuti vazokubatai straight. But makadzidzei panyaya yekushandisa ID isiri yenyu? Pakunyaya yekushandisa ID isiri yako ndakadzidza ndechekuti zvinokupinza pakaoma because it's a fraud, unopinda mujeri. Ndakadzidza futi kuti unonga usiri free because kubasa kwacho unofanira kunge uri underground. You must send sure kuti uri foreigner. Unofanira kutaura language yeSouth Africa. Ndaine nguva yekufonerwa nemunhu wegumba ine Shona. Ndokwanisa kukata phone or pamwe ndokwanisa kukasira mukati kuti azoti language nditaura ine asi pandomujambisa kuti Shona. Ndakatombosangana pakadaro munhu first titori pabasa. Ndatoziva naye kulocation. Kandi company yake yauya pacompany pedu ichiita zvaicollecta pabasa pedu. Saitori patraka navanhu kumaSouth African pabasa. Ndakamba kutozwa kuti ndaidzira zita senemu yangu ichitaura neShona. Edima walile chichi. Lucky enough navanhu ndombozivisa kuti munhu utaura nani. But ndakazototi ati ndokunopaka ndakamhanya kuti ndinotaura naye kuti shamari panopa ndoshandisa zita rekuti rakadai handitauri Shona, please usataura neni. Sama disadvantages unonga usiri free. Unonga nemapurisa unonga achingovafungira anytime zvinokwanisa kudai. Mumwe haupinde futi nayo munova muchidiwa maID. Zvekuti ipapo madhiraivheri andada kutoita ndingadai ndakatoita license, ndingadai ndakatonge ndatana traka rangu ndikati chitodhiraivha. Because vamwe vangu vese vandakapinda navo vari masystem vakatonga vane matraka audhiraivha, but ini zvainitadzisa kuti ndite license ndaizondita ID fake. Saka zvine disadvantage plus it's fraud. Zvotosungisa zvekuti ndingadai nditori mujeri zvekuti kutaura dai so I think kuti ende South Africa ndidzoke zvondinetsa because ndakatorwa mafingerprints. Saka ndakatiza bhail rangu ndikadzoka South Africa ndokwanisa kuti ndikatora mafingerprints pamwe ndasungwa nenyaya yepassport kana chimwe chinhu votondi munhu unenyaya yefraud yeID fake yaishandisa yakasiya kuSouth Africa. Saka zvinhu zvezvimwe zvekuti handiti vanotombodzoka kuSouth Africa. Ndofanira kunge nditori munomu kana kuZimbabwe ndoshandira. Ende chimwe chinhu chindokumbirisisa inini ndiri munhu unofarira kana zvebasa zvisiri zvekuti hazvo kana mari chete kana because mari inokwanisa kuti kupera ndinoshandisa to zvinhu zvoita. Inini kana ndikatadza kuona mari ndokwanisa kuisa mubusiness andoda ini ndokwanisa kuishandira mari futi kuti ndiite business. Kana kune vanhu nemabasa especially kuside roZimbabwe tiri Mozambique yedu but Zimbabwe chi ingori same but inogara panapo kana maline toshandisa futi Zimbabwe nawo. Zimbabwe wangofanira kungoti ingori nzira inongo yakangokata nongoti Mozambique but ingori kumwesa especially kana Zimbabwe tokwanisa kudawo basa. Futhi kuti horo mayusa kwako machinja kuma medical zvinoko anonga ne value iri nani. Saka ndiri munhu kuti ndinoda zvebasa ende ndiri munhu kuti toshanda zvakanaka handina problem. Ndinondaudzwa papo ndozvandinoita ndotosasina life yangu kuti kuna vanhu nemabasa awo vangokwanisa kutodini kundibatawo panyaya dzebasa. Handichoose I can do any job as long rechindiitawo kuti mari ndinondataura ndichiipiwa ndichiwana chidai. I don't choose because for now handina any certificate iri ndinaro rebasa but ndiri munhu wekutoti chimwe chinhu ndiri fast kudzidza. I believe ndiri intelligent panyaya yekubata zvinhu zvekuti kana zvinhu singazivi ndodzidza very fast. Ayo pachirongwa chinechi nemi tinovimba kuti tagumira pano. Mune mashoko here ekusiya cause taona kuti mukoma wenyu asvika toda kumbovapinza timbovabvunzawo kubudikidza nenyaya yamaitaura. Mune mashoko here 1 2 3 emunoda kusira kunyika yeZimbabwe kana kuti munoda kutaura kunyika yeZimbabwe? Mashoko endingatongotaura inini yangu kunyika yeZimbabwe kutongoti yeshi akomana kuramarara kuforeign country kunorwadza. Kuna vanhu nemari ka zvichiita kuinvesta kuZimbabwe ka vane mari changa vainveste vanhu vazvishandire vari munyika dzavo. Vanhu vari out kunorwadza. Ngative vanhu vanobatsirana because masituation tinoita kusandisa kana mafake ID kuzosungwa inonga tisima criminal. Handitomborina mind dzechicriminal asi kuti toona basa inonga situation yacho because aurioni sangana chitupa. Saka amwe masituation unomapinda because unonga waida survival. Saka dai totonamatira zvine nyika dzedu idzi dzatiri dzinedzi dzemuAfrica kudai Mwari aingoitawo kuti dzione maopportunities
vanhu vange vachiitawo zvinhu zvinoita kuti vasafoseredza zvinhu zvisingadiwi kana pamutemo. Aiwa, totenda nekurudziro yakanaka. Tiri ipapo ndabva ndatorangarira futi mubvunzo kuti kwekutanga kwenyaya makataura kuti makatopotsa masiyiwa nemotokari kuti muende kuSouth Africa namukoma wenyu. Muri kumhanyira kuti ndaakuenda kumafuromanyoro, green pastures, kundotanga new life, kundoita mari. Gore iroro makataura kuti ranga riri kare chaiko, ende manga muchiri early of 2005 January. Ende makataura kuti manga muchitori mudodori. Zvino tingati decision yamakaita gore iroro, munofungidzira kuti yanga yakanaka here kuti muri kuenda kuSouth Africa? Makaita sarudzo yakanaka here kana kuti munodemba somehow kuti dai ndakangogara ndiri muZimbabwe? According to me, ndingatoti sarudzo yanga yakaipa nekuti ndandisingazivi, because ndimafriends angu vasina kuenda kuSouth, ndomboona kuZimbabwe. Though kuZimbabwe kwako we can't compare neSouth Africa, but nenyaya yekuti unonga usina zvakakwana kuSouth Africa unonga usiri weko vanhu vakasara kuZimbabwe kunoka. Ndinoona vanhu vakawanda vakatosuccessa zvekutoti inini wakaenda kuSouth Africa hapana zvandakaburitsa. Ndine vanhu vari kuZimbabwe vakasaraka vanotoziva kuhasla zvisiri zvekungoenda kana pakambani, vanotoziva kuti ndoita business iri kuti pamwe ndotombozvibvunza kuti timi rasi rinoshandisa mishonga, timi pari pamwe ndozondogara kuti apa mona rape ndingambofungira mishonga pese pese. Vanhu vari kutoshanda, vanondibona vakutozvigona kuziva kuti unodai. Saka ndinoona sekuti anga ukagara panzvimbo like even now ndikatoita mabusiness mataura ndemabusiness angu, I don't think ndingambotravel ndichienda kumwe. Ndakatoona sekuti ndine freedom, though izvo zvika nditombonetsa zvimwe, but paraka freedom kunako uri kwawakajaira so tori neimwe freedom. Saka kutogara kumba kwako sometimes ukadzidza kuchinhu chokuita mani, ukatsvaka zvinhu zvokuita mani kunonge kunoita than kuenda kuforeign country, especially South Africa. Handizi yangu macountries, but South Africa inorwadza because kana mwana mudiki chacho nomurespect unonge kutorora pasi. Ngobudisa ririmi kutoziva kuti you are foreigner, munhu unokutorora very down. Ndipo mune makawanda munonga usiri free. Mangozvidza kuti kuri free kunakidza South Africa, but mune makawanda ukatarisa munonga usina freedom makawandisa. Kutaura shona chacho mutext makazara vanhu zvinotonetsa, zvinonyadza kuti tuyambo kuti because vanhu vari kwanoshoora ma-foreign languages. Saka pane munhu unonga uchitozviita underground ende zvifichi zvinonga zvichirwadza. Saka ini hangu ndinosa kuti kumusha kuri nani ukange uchinge uchirarama zviri normal. Aiwa, tinotenda munge mune zuva rakanaka. Ndatenda ngoma wangu. Titende. Tutende. Baba, tinokutambira muchirongwa chedu. Makadizve? Makasimba vakuru. Tiri nani? Tiripo edu. Tiri kutaura nani? Kutaura na Washington Mulambo. Washington Mulambo. Yes. Anobva ukupi? Anobva kuChipinge. Yes. Tinotenda. Tanga tiri kutaura nemunin'ina wenyu anga achitaura encounter yake, achitaura nyaya yake, but mostly he was referring to you mune mamwe maevents. Kuti mukoma wangu pakati ndikazodai so, mukoma wangu pakati ndikazodai so. Hanzi pane pavati vakatora foni vakaisa message kuti mukaona ndafa ndauraiwa naTete. Munozvibvuma vakaisa zveshuwa? Yes, ndakazviona zvavakaisa message iyoyo mufoni. Ndikatofunduka nazvo, ndakatobva ndatete kuti wavenga tetewo. Ndatozwa mashoko iwo akandibata-bata. Because munhu ndaitora kuti munhu ari tete wedu hanzvadzi yababa yedu. Asi mimi makabhiliva sei kuti ichokwadi? Ndakangobatwa nefiye kutozwa kuti ndozvaitika mufana wakupenga zvisati zvakamboitika mufamily mwedu. Zvakandibata-bata saka ndakatiziva kuti ndokuzoona paground. Ndakazonzwa kuti makasvika ikoko kuMozambique muchida kutora mufana kuti muende naye back kumba. Ichokwadi? Yes. Ndakaenda.
ndakabva ndokwira bhazi paSipungabhera ndobva ndaenda muChimoyo ndobva ndaenda kuManike. Ndichitoinini kubva kwandakaita ndakatofunga kutoti utori musango kana utopenga zvazva zvekuti utopenga zvemene-mene ndo mafungiro zvai zviri mupikicha inga iri musoro mwangu. But ndakati ndasvika wanga ari kwabamunini vaishanda kuchipatara vaishamboshanda kuchipatara but izvozvi havo vakapinjena ndokwaanga vari kwabamunini kuya. Tutosvika munhu wakatogara zvakatonakisisa tutotaura naye totomubvunza ndakatorova nehana kuti ndimunhu waizi waipenga here but chaanga nacho mavanga chichi ndo zvakazokuturwadza kuti chii chaimboitika uchinditaurira stori yacho yese. Makaibhilivha here story oro makabhilivha side rekuti aipenga? Iti first ndazomuona akunditsanangura nyaya yake ndakazobhilivha kuti ari kutaura chokwadi. Yes. Hanzi pane pamaishandisa pamakasara mechinwa mese doro natete but pane mukadzi tete pawakangoti bude pane mukadzi akazosara ichikuti maita henyu mauya komutora aitoda kumushandisa. Mukadzi anga aripo zvishuwa yaitonga mafriends avo tete iwawo ndiyo akatotaura wanatsa mwana wangu wauya komutora watonatsepo because tete wenyu havasi right and watopona nelake wadai otherwise akatofa saka watonatsa wauya kuzomutora. Kuchishamiso chiri kutaurwa chekuti hanzi makatovhaisana navo vabuda kudaro. Zvakatotinetsa tikuti vaiteera kwamashure mwedere because patakatiri isusu tabvapo tochiti toenda takadzoka kwabaminaya tobva taenda kune hama inotengesa kumusika inotengesa pamusika yanga toti pane mari yebhazi ini ndakanga ndabva hangu naye mari yebhazi yekuenda nekudzoka obva toti chichi fambe zvakanaka chichi akati isi tu chete ndo ndakafunga taaparengi totorikwira chimota pepe totoona patori mulaini mota kuda kupinda nesu ndobva tati teteya mwafunga kuenda papinda tofunga kuti munhu uri kuenda ndiri kuperekedza imwimwi vati ndiri kuperekedza imwimwi mufana wavo vati ina handichakwiri mukombi nenyaya yekuti natete atiri kutoonana padhuze. Ndobva ndazomuporedzera kuti no zvatoitika zvaitika isu takuenda kumhatso iwo ngoadaire zvikubve iwe wakwakunyara kwavakuita nezvavakaita. Yes. Tobva takwira nawo mota paya tozosvika pamapurisa takusvika muChimoyo mapurisa paya paya uchoti ivo vanga vati inini nganditaure iye uyu chobva atoti no ndositaurira pache zvangu so wakataurira mapurisa akati handina chitupa ombotsikiswa ozopedza kuti ngapidzoke mumota. Yes. Tosvika parengi tasvika parengi atitaura kuti ndokutengera iwe uchonditengera doro iye uchoti ndomutengera dhiringi rera uchoti handidi dhiringi ravo ndikati aiwa dhiringi rinotenga takatarisa vanapa ndiripo inini imwa zviperi kwakunyara kwavo zvavakakuitira isiwo saka usazvibhekifaya nguva imwe munozotoitira futi noisi toti fambe zvakanaka kuti tsoke tiende kumba. Yes. Asi mimi madzoka mava kunoku imimi munin'ina wenyu ataura kuti pane nguva dzimwe dzekuti maizotomisa usiku kuti uri kutiitira noise nekuda kwokuti aimuka ichinamata inoise yanga yakaita sei? Wainamata waedzerwa naye zoti ini ndiri kuzoenda kubasa saka wakunyanya kuzoti mwari yetoziziva kuti mwari anonamatwa but ito pounosvikira eiti pane zvindiri kutoona mumba menyu muno waingotaura pane maspiritual yakashata itori mumba muno. Ndaitoibhilivhawo futi because before asati auya ndaitorota nguva imwe kutorota ndeidhonza chigumbo ndeitaurirawo mudzimai wangu kuti pane munhu mukadzi uri kundidhonza utondidhonza gumbo handisi kuzvizwisisa. Mudzimai unoti inyaya yekuti hamuna mati bhose munhu anomwa doro hamuna mati ina handizvioni ngei masora. Alright.
Ko pavaisangana nevanhu mechifamba navo hanzi manga musingazvifariri kuti asangane munhu otomira imi maitogona kusanga kutofamba ichokwadi ya zvaimboitika mainyangadzwa nei beino zvaitoitikawo yes ndaingotobhoika pamwe sometimes ndaitombofunga kuti pamwe zvichirimo zvekupenga izvozvo maitomboita pakabhilivhika kuti otherwise zvichimwe izvi yes ndozopedza ndoona zveunodzoka chinguva atoita zvinhu zvako wadzoka kuita normal munhu unopenga ka munototadza kutomubata paatozvitanga ototanga asi kune vamwe vanhu vanopenga by time dzimwe nguva ari normal dzimwe nguva anopenga mupengo unotooneka ukaona munhu mupengo adi kugeza wanga achigeza everything saka zvamaimboona kunge senge zvinenge zvadzoka mashoko aibuditsa kozi mumwe maevents aanga ari kutaura ndekuti aitokwanisa kuprofita vamwe vanhu vaikonfirm here kuti zveshuwa ndizvo kana kuti zvaaitaura zvai zvine musoro here vazhinji vainamatira ndakazoguma ndakumubhilivha manje because pane vainamatira kuti pafanika mumwe munhu takamboona kwatakaenda kumusha kwedu kutobarwa nababa titori murodi wakati makadi handiti iye kuti baba ndadimo munamatira mune problem yei apotopedza baba yovhata neproblem asiso handinasi kuona kana kuerenga nditi handigoni basi ndomberawo ndimunamatira mukada here kwasi zvinoiti zvisho akamunamatira ndakandakatomira ndomboenda saka ndopakazoti apedza kumunamatira munhu obva azi munokwanisa kuerenga apa here wakatotanga before kuti apa pakazi chii patishit ndandakapfeka akati handisitobozvioni pakazi chii asi azopedza kumunamatira ushobva apa here saka ndaanda nemabeliefs pari zvinezvi mimi mukomana muri kumuona sei 100%. Tisingatasi nyaya dzekupenga kuti painzi anopenga kana kuti tota ipo pachinamato chake ichocho kuti aiprofita aididi achiri kuzviita ari kuenda mberi ari kutonamata yes ari kutonamata ende ndinozvitenda uri kutonamata zvaichaizvaizvo asi kuprofita manje zvinambongoti dzikire asi kutonamata uri kunamata munofila sei nazvo ndofila zvakanaka before anga ari munhu akaita sei waitonesa fanika achatomwe doro manje maitambudzika ndi kutonamata kwaakaita ka ndikuona zvinhu zvese zviri kutomufambira yes yes imimi munoshanda kupi ndaimboshandangu izvozvi zvandichasani ndagara mune mhuri ndine mhuri yakakura sei ndine vana vatatu manje munovariritira sei vana vatatu zvindori zvokutokiyakiyawo yes tinotenda hatidi kuita senge ndimi wataiinterviewa taingoda hedu kukonfema pane zvanga zvichitaurwa nemukomana anga ari pachirongwa ndinotenda nekuuya pachirongwa chedu saka mumbotiudzawo nezvenzvimbo inosipunga bhere nzvimbo yakaita sei nzvimbo yakanaka inzvimbo inoraramike zvakanaka yes ndo mamunogarawo ndandigariri ndogara kunonzi Bachelor Bridge nayo Bachelor Bridge nzvimbo yakanaka ndizvo yakanako sezvo tiri kuraramawo tiriko yes tinotenda samuri munhu ari kutsvaga basa here kana kuti muri rikutotsvaga rikutoshayikwa yes rakaita sei ramutsvaga basa tondoti redu rese rese hatina retoti iri ndo redu chari chari yes aiwa tinotenda
dai Mwari vakuwanirai nyasha mose mawana zvamunoshuvira muupenyu. Zvakanaka, ndinotenda hangu vakuru. Tinotenda. Muve nezuva rakanaka. Mazita enyu. Thank you. aiwa musimudzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse Zvaunoona zvinoitika munomba takaremera hama mupfuure chese chine mhiko yakaipa chishayeziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so handinenge ndirere chinorongwa nemhando wanizive mimo nemunondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuruvatira tichifamba nemuzirodhi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini ndimirewo pane vanorira tirangarirei vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei episode yanhasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva vanga vari pavachesa musika ndobva vato mizvirawo tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecompany